Bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda, live on Star FM. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. makadiko mese kumativi mana enyika yedu tinokutambira ine mfaro mukuru siyalamukela-ke ngokujabula-ke okukhulu Tilda live kusvika kana nguva dza 12 o'clock pakati pawo usiku tinokutambira imese madai svika kubatana nesu tikona mamessages ari kudai svika kupinda pawhatsapp platform yedu tinokutendai nekunge muri pano pane dzino nguva tinokutambirai vari kupinda nematext messages tinokutambirai makateerera muri kudzimba makateerera muri kumabasa makateerera muri mudzimotikari vamwe muri kuenda kubasa vamwe muri kudzoka tinokutambirai nemufaro mukuru siyalamukela-ke ngokujabula-ke okukhulu kwelonu-ke uhlelo lapho esithi Tilda live kuze kwechaya-ke isikhathi sika-12 phakathi kwabo ubusuku sikhuluma ngani elingena-ke liku-WhatsApp platform yethu elingena ngama-text messages siyabonga-ke ngokubamba lathi singakhohlwa-ke abalaleleke besezindlini abalaleleke besemsebenzini abasemjoveni ezimoteni abanye liye emsebenzini abanye selivela khona siyabonga kakhulu ngokubamba lathi-ke kulanga lanamhlanje Tilda live tukuthi zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa sithi thina okuzilayo okwethusayo lokufuna-ke ukwenjula sikubamba-ke ngalesi sikhathi ndo zvatinobata kapha nedzino nguva mushure mezvo tiyabatana nevakomana vemaphephanhau edu bepanhau redu re-H Metro pamwe chete nebepanhau redu reKwayedza tichabatawo zvekare tichakupai update yenyaya yechikoro chatakabata svondo rapfuura chikoro chekwaMurewa kuti chichiri kuitika kana kuti chii chakazoitika kana zvakazosara zvichiitika tichazozvibata zvekare pane chino chirongwa anditika musakanganwe nenguva dza10:30 lingakhohlwa-ke ngesikhathi sika10:30 tinokunzirai hurukuro yatinoita kane vasungwa vari kumajeri apo tinoti isusu behind bars uhlelo behind bars ngesikhathi sika10:30 kochizoti mushure mezvo ngemva kwaloko tochipinda muchirongwa couples quality time ndabatana naMiss P siyabe sesilo Miss P wabantu ngesikhathi sika11 o'clock lapho esiyabe sesigqiba-ke uhlelo ngehlandla lapho esithi thina couples quality time so ngamafitshane muchidimu izvi ndezvimwe zvamungangotarisira manheru anasino ikhona-ke elingakukhangelela-ke kuntambama yanamhlanje tinokutambirai zvekare vari kutitevera pafacebook page pedu the big one reStar FM uyezve muchizotibata paTilda live Zim. Thank you so much for joining us tinokutendai zvikurusa nekubatana nesu saka iko zvino tochigara tichimirira kuti tinge tichinzwaka nyaya dzatinadzo muchirongwa chedu chanhasi unoyo asi katisati tadaro kune avo vari kusangana nematambudziko ane chekuita nezvechivanhu anzi nasekuru Kanengo sunungukai kutibata pa0772 965 955 0772 965 955 kana pa0776 069 409 0776 069 409 kana kuvabata panumber 32 Woodhall Road New Marlborough muguta reHarare number 32 Woodhall Road New Marlborough muguta reHarare ndo kwavari kubatika ipapo anditika saka hanzi tibatei ipapo kune vose vari kuita chi vari kuita matambudziko ane chekuita nechivanhu iko zvinowo madzibaba marimo vari kutaura ivo kuti kana wakaremerwa nematambudziko ari kukushayisa hope ingava mweya yemadzinza kana paukama madzibaba marimo vari kuti kwauri inzwa mudikani naMwari vanogona naJesu uyezve zvinopera saka hanzi vanowanikwa panamba 633 muna 13th Street kuHeathcliff muguta reHarare kana kuti munovafonera pa0773 280 621
0773 280 621 kana pa0714 246 696 0714 246 696 munokwanisa kakuvabata ipapo. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM. Sounding good all the time. Yes, sounding good all the time indeed. Chirege tichipinda kamunya yedu yanasunoyo. Iye ukaona matibata pane chino chirongwa chatinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Pane zvinenge zvichitoitika. Ndine mhuri pano vasimuka vana vanyamunhu. Regai titange nekumhoresa amaiguru. Amaiguru makadi henyu? Tiripo hedu. Tsano makadi henyu? Tiri right hedu. Mainini makadini? Tiripo zvedu sister Tilda makadini. Aiwa tiri right. Kuri seiko kwamabva? Aiwa kuchiri naniwo. Kuchiri naniwo. Alright. Ukanza vachidaro kavanhu ka ziva kuti pane zvinenge zviri kunetsa semhuri anditika. Mungatirondedzerawo here kuti inyaya yei yaita kuti musvike pano kuti munge muchizoturirawo nyaya yenyu kumhuri yeZimbabwe? Nyaya yatidza pano inyaya yemusha medu, mumhuri medu matakaberekwa. Taitawo dambudziko nehama yedu, baba mukuru nasisi vari kupedza vanhu. Vakatanga vachimbotora vachiuraya vanhu pagore. Maiguru. Kana muchiti vachipedza vanhu, vakambotanga kupedza vanhu se vachitora vanhu vachivadimbura here? Maiguru nyatsorondedzera tinyatsonzwisisa kuti vana chii chaizvo zvakambotanga sei uyezve zviri kumbofamba sei? Vanhu vari kupera kufa, tiri kupera kufa, hama dziri kupera kufa. Matangira azvakaita takatanga ranga riri rimwe gore 2011. Ndakanga ndine shamwari yangu yandaigara nayo kuSouth Africa. Saka bamukuru vangu vakati amainini ndinoda kutenga stand kuna bhudhi vamwe vakanga vari ndinawo nchigara nawo kuSouth Africa. Stand yavo ndakaifambira kuKwaZulu, ndakaiona kuti ine maareas akawandisa. So ndiri kuida zvangu. Zvikwereti. Saka stand iyoyo ndiri kuda kutoitenga. Ndikati taurai nawo. Zvikanzi alright, ameno kumba kwenyu kuri free here, ndikwanira kuuya kuzogara nawo titaure. Ndikati ako kunodii? Zvikanzi ndaida kuti mukadzi wangu aone pekurara pakanaka. Ndikati patinongorarawo pakanaka, ndona pakakodzera kuti vanogona kurara. Zvikanzi alright, mukadzi wangu ari kuuya ikoko, ndichasangana naye kuarea kwamunogara. Saka vasvika kudaro, vakasvika vaine mwana wavo womusikana mucheche akanga ari pamaoko. Ndibaba mukuru. Nasisi vakabva vasangana pamba pangu pandaigara. Saka vasvika kudaro, takavapa bedroom rekurara, taishandisa 3 bedroom. Takavapa bedroom rekurara. Ndakaigara neshamwari yangu yaidhiraivha matiraki, akatoti kwava vanhu vauya kwakanaka here? Ndikati vada kutenga stand yabhudhi. Saka vada kutaurirana vari pamba panapa. Zvikanzi alright, it's fine. Tagara kudaro, kumba kwavaigara kwayo kuti kwambovakwa imba zvatisina kunzwisisa, imba ine 18 rooms. Yakapera within a month. Saka vakuchitaga uchitenga mamwe mastands. Alright. Ndibaba mukuru vauya nemudzimai wasvikira pamba penyu. Vakatoda kutenga stand. Iya stand yekutanga here kandi vanga neimwe stand? Vanga vatori neimwe stand yanga yatovakwa yatopera. Yakavakwa imba ine 18 rooms. Ine 18 rooms yanga yavakwa within a month. Saka yanga imwe stand yechitu yavanga vauda kutotenga. Ndopa vakasvika. Alright, saka kana vakavaka imwe stand ine 18 rooms sei vaigara mumba kwenyu? Vasinganogari kustand kwe18 rooms. Aiwa, vaitobva zvavo kuno kumusha kunoko vachida kutouya kuSouth Africa kuzotenga imwe stand
yekuti vavake futi variko kunoko. Kuuya kumba kwangu kwakuri kwokuti vakwanise kusangana nekuti hanzvadzi yangu iyo yaigara iri kuSouth Africa ikoko. Saka vaida kutaurirana vari pekurara vaini pekurara. Saka vasvika kudaro vakataurirana, hanzvadzi yangu yakasvika vakataurirana price. Kwashaona ndakazokubhadharira maareas chichi, saka stand yako ndiri kuida nditenge, taura mari iri reasonable. Hanzvadzi yangu ikati kwasha une mari here? Kwasha akati mukashitsano taurai mari yamuri kuda ndikupei. Zvanzi alright, vakataurirana mari yavakataurirana. Vataurirana mari iyoyo. Sisongo wangu akagara pasofa. Vasina pfeka bra, vasina handbag, zvese zvava zviri muspare. Vasina kana, mwana banguru wangu ndo vanga vakabata mwana. Zvikanzi, mukwasha ndipe mari iyoyo ndoya ndiri kuda. Ndipo vataurirana ma-thousands avakataurirana. Banguru wangu akati tamai nini, mune mari here? 2000 ndida kuwedzera pamari yangu yandinayo. Saka pakwakuruda kundivhiringa kuti ini ndisaone kuti mari yawo iri kubva pai. Ndipo ndakati it's okay, hande mumba ndinokupai mari. Vatapinda mubedroom mangu. Saka tapinda muimwe ndipo vakanga ndakuda kuti ndichingopinda kuti nditsvage kutora mari. Banguru wangu vakabva vatera ndikatoti nechimwe kuvanogouya ndochavatorera seko mari. Vakutoona bhengi rangu mubedroom. Saka vakatanga kunditaudza. Vachinditaudza mukadzi wavo vakabva asimuka same time. Achibva atera zvikanzi mari ndaiwana murume wangu uchidzoka henyu. Mari maiwana. Vakangosimuka kubva pamudining mavangu akagara kuuya straight kubedroom. Asi vakasvika vaine bhanji remari kudai so. Mari iyi yairadzwa kuti yabva pamushini. Yange iri nyowani. Sisi mavasiya vari musitting room. Havana kubuda panze. Havana kuenda motikari. Asi vakazongoya vabata bhanji remari. Vakazongoya vaine bhanji remari. Bhanji iri rakawanika mupaseji vachifamba iri. Rakangorikana ramumaoko mavo. Alright. Saka sisi vangu vamwe vandaigara navo, vandinawo panapa. Vakabva vabvunza kuti matoiwana mari zvikanzi vanga vasina handbag. Vanga vasina handbag, vanga vasina kana bra. Kuti pamari yange iri mubra. Vanga vasina bra, vaitoyamwisa mari yange isina kupetwa. Yange iri bhanji remari ma-thousands ekutenga stand. Vadaro ndipo vakabva vachiti waiwana mukadzi wangu andi chinobhadhara. Ndipo vakasvika zvanzi Tsano mari yenyu taiwana mari yenyu. Tsano vakabvunza kuti mukwasha iwe imari here? Zvikanzi imari Tsano, tambirai imari. Tese takangofunga kuti imari yerudziko yabva kupiko mari yakawanda kudai. Munhu asina kudzokera mumotikari. Vadaro vatambidzwa mari iyoyo. Vakabva vangoti ndizvo here maiguta? Ndizvozvo. Ndaivepo. Imi makasara nemunhu musitting room. Hamuna kuona achiburitsa mari kana muhembe? Hamuna kana kutombopinza ruoko muhembe. Mari yakangobva mumhepo. Imi makazona mari yamumaoko? Tangona mari yangu zara mumaoko. Ko makadi ukiramba kuti mbomirai mari yabva kupi? Sisongo ipapo vakabva vangoti kuna hanzvadzi yangu agudhi mari hatisikunzwisisai. Oisauti. Vakatora salt shaker. Vakavamwaya salt mumaoko. Zvikanzi batai mari yacho nesalt. Haisikunzwisisika. Zvikanzi zveshuwa mbuya mari handisikunzwisisai. Budhi vangu vazoenda. Vakazofona after 3-4 days. Zvikanzi ambuya mari yaya ndakapiwa nemukwasha yaya imari here iyaya? Tikati hamenoka ipipi ndima katambidzwa. Zvikanzi ambuya mari yaya haina kushanda. Ndakashandisa 500 rand kutenga hupfu hwadaida unotenge pavana chikafu nemuriwo. The rest handizivi kwayakaenda. Asi zvadaro isusu takanga tatombosara nabamukuru wedu vachikurukura. Takabuda panze tikanomira pamotikari. Zvikanzi ndangomupa hangu mari yaya haana chanotenga nayo, haisi mari yaya haishande. Haana chanoita nayo. Mutaura zvinhu zvakaitika, zviri kuitika live? Zvakaitika. Right. Zvadaro vaenda vakabva vasati vaenda. Ure, hanzvadzi yenyu mari iyi akaitora akanoisa pai? Mari iyi akangoenda nayo akangoisa muhomwe akaenda nayo. Kana akanochengeterwa paakaichengetera wachiti achazoishandisa akazongoona asina mari. Mari yaakashandisa ndoyo akashandisa achiri munzira. Kwakadi wabvunza? Akashayawo kuti mari yangu akaenda kupi? Akashayawo. But iye wakataura kuti haana chaanoita nayo iyayi.
haisima Koma kaduvunza kuti urevei, what do you mean? isu sengoti wose vanoti zvinhu zvazviri zvinyowani kwatiri hatina kumbonyanya kungave nezvinhu zvakadaro hatina kumbozvibvunzurudza asi zvisi vasati vadzokera kuno kumusha kwakasvika munhu mukadzi watisina kunzwisisa mukadzi akangopinda pagedhi rinovhara pamba pedu ndobva angoti ipapo ndandatobikira bamukuru wangu sadza nenyama yehuku ivo bamukuru avo vemara vaitodya sadza nenyama yehuku vakabata mwana wo pamaoko mukadzi akapinda akati ndaanchikumbirawo toireti tikati apindai mutoireti ndeumu vakangotarisana bamukuru vangu kudai vabva vamira zvikanzi baba ndakutyai baba ndatya baba makaoma baba zvandiri kuona baba ka aiwa mwari ave nemi achibva apfugama mukadzi achibva adhuma pasi kudai achipedza isu sose vana vadiki hataina zvatainyanyuziva 2011 amai vavo vakabva vangosumuka havana zopinda mutoireti vachibva vaenda ivo bamukuru wenyu vakaticha bamukuru vangu vakabva vakwidibira sadza ravo mumabheseni vakabva vangovharavhara bva vamira bva varamba vakavatarisa mukadzi azoenda bva vazokudubura sadza ravo zvikanzi kwani anga achida sadza rangu sisi venyu vangu vari kupipa sisi vangu vangu arimo vakanyarira zvo vakatogara pasaidi right ndobva vaenda zvapera ndobva taparadzana vaenda kumba kwavo shamwari yangu yandaigara nayo hazvina kutora 1 week ndakafonerwa nemumwe munhu ndaitoda zvesaluni zvikanzi mama makapedzisira kuenda kuchechi rini ndikati sande ndandiri kuchechi sei mabvunza zvikanzi ko murume wenyu mambotaura naye ndikati ndakataura naye nezuro kuma 11 asi zvinezvi handichamubati handisi kuziva kuti sei foni yake haichapinda zvikanzi mofanira kuenda kuchechi ubva angoninyengetedza asi paitaura ndakabva ndangunzwa hana yangu kurova kuti pane zvaitika chete ndobva vazoti gare gare zvikanzi murume wenyu aita tsaona ndikati aita tsaona sei zvikanzi aita tsaona asi mupenyu wake ndopandakati ndanda kutotemwa nemusoro ndokuzonzi tichatuma mota yebasa yokutakura imoende kunomuona kwandainomuonera inge tori kudhuze neimwe hospital angaita tsaona zveshwe akaita tsaona zveshokwadi adambuka makumbo esa tasvika muhospital ndiri kuona makumbo akapapuka akatyoka alright kuti vachirapwa manje vaitwe maoperations nei zvaidiwa passport nekuti passport yavo yakabva yasara mubridge mvura imomo ndobva wandituma inini kuti cheno unondoriwo passport kumusha vandipa mari yeemergency passport pandakauya kunoku ndichisvika kuno ndakasvika kumba kwasisi vangu ivo vaive vamwewo vakuru tasvika ikoko sisi vangu vakanditi ndikati ndakazora passport asi nhasi Friday ndakutozoenda Monday vati uyai nemunhu ane senemi yakafanana nemurume wenyu zvikanzi ndikati mai ndakutomboenda hangu kunoona mhama kumba kumusha zvikanzi nayo sisi vangu aiwa ndora kuendawo newe ndikati nechemwe ndakangovati ko sisi vangu ndakuendawo neni vari kuziva kuti ndine mari here vanongoti alright handei ndobva taenda tese kumba kuya tasvika kumba kwakabva kwatsva mwana kwatatasiya kumba kwakabva kwanzi mwana atsva mwana wemuroora wawo mwana womukomana kanzi mwana atsva ndipo ndikati tichamborara here mama taakutodzokera mwana ari kunzi atsva saka takasvika pabus stop bva tahaika kwakuri kuma 77 taapa pa11 months apo mota takaona ichida kusangana nesprinter mota yamamuvana yataatiri saka ini ndakazongonzwa pamabvuka ndakazongonzwa sisi vangu akuchema vachiti ndokufa kwacho ero yamusirwa mota ndaikunzwa kuti bum mota iri kupidiguka yakapidiguka ndobva yanondirasa inini mutsanga kuma9 dzeusiku ambulance payakauya yakatakura vanhu vakanga varipo vaioneka inini handisina kuoneka sezvo sisi vangu vanga vakuvarawo havana kukasika kufunga kuti vanga vaine munin'ina wavo mota yamunzira ambulance yapakati apa kumasasa kunoku ndipo sisi vangu ndobva wafefemuka zvikanzi aiwa ko mwana wamai vangu ari kupi motikari muno mahamu maambulance zvikanzi manga muri vangandiko zvikanzi pane munin'ina wangu wananga ndinaye asipo pakanzi mai havabate zvikanzi kana ndipo vakachema zvikanzi ngatidzokerei ndipo vakasvika bva vatocha vachinditsvaga
ndobva vandiwana. Vandiwana takaenda kuhospital paRenyatwa. Tagara. Takarara manheri iwayo ndisingazivi zvandaita. Mangwana acho sisi vangu ivo vaye vakauya. Vakatizana amai panze zvakanzi visiting hour isati yakwana chimbomirai. Asi ivo vakakwanisa kupoya panana amai. Ndobva vamhanya kuhospital muwadi mananga ndiri. Vasvika ndakavaona sisi vangu vane zvavari kuda kundiisira pasi pepilo. Saka inini ndakanzwa mweya wangu uchinditi vatarisa. Ndobva ndavatarisa. Saka vakangonditi munin'ina vachida kubata pasi pepilo. Ndobva ndavatarisa. Vachitarisa kuti manesi ndipo akabvunza kuti kwai amai mapinda sei visiting hour isati yakwana. Kanzi ndangopinda chichi zvanzi budai. Pavanga vakutobudawo ndakazoona vakutotukwa nana amai panze kuti vakudzoka. Vachitaurana zvakanzi iwe watiza sei iwewe? Ende wapinda sei? Wapinda sei? Kanzi haini ndozikanwa kainini manesi. Patasvika tozikanwa. Handiti. Asi ndandisati ndakutaura asi ndaiona hangu zvese zvaiitika. Zvadaro manheru iwayo ndakabva ndangotadza kuwirana nani nadhokta. Ndakangovaudza ndikati mari yamangu nyanya kundichaja handichisina. Nekuti ini ndatumwa passport. Mari muri kuti ma-x-ray skani, ndanzi skani imwe, maskani anga 4. Ndikati ni mari handisisina. Nadhokta aranyosina mari buruka. Saka ndo zvazondibatsira kuti vasazodzoka kuzondiita zvavaida kuita pasi pepilo. Ndobva ndanzi inini ngaachiuya kuSouth Africa. Shamwari yangu ichibva ati kana uchinge zvakadaro ngaachidzoka kunoku. Ndobva watenga tiketi rendege. Ndobva ndakwira flight ndobva ndaenda. Ndakazonoponera ndakuhospital yekuSouth Africa. Ndokwa ndakazonorapwa ndiri. Tagara kudaro. Hazvina kutora muna May murume asei. Murume airwara. Alright. Murume airwara. Musi ini nandaita accident muna March. April murume achingorwara. Musi 4 May achibva ashaya. Achibva ashayika. Zvadaro isakangoti wokushayika zvisati zvakumbonyasobatika. Asi ndazosvika kuno kumwe musi ndakasvika sisi wangu vakagara mumba vakatonditi uri kuona here vakabudisa chibhegi cheFNB. Chibhegi chinosungwa muromo. Zvikanzi uri kuona chibhegi changa chakazara mari chibva wanditema nacho. Kati mari makaiwana kupi? Kanzi mari. Hauraiti tagara. Gare taatiri pamba pavo. Ndina sisi vangu futi vamwe vakuru. Vakafonerwa zvikanzi mudzimai wangu ndiri kwandiri. Munhu akataurwa atomuziva kuti ndisekuru. Zvikanzi zvanzi tsvaga majongwe mairi asati akukukuridza. Vanzi hauraiti. Ndobva vamhanya zvikamuraini vachiti ndanzi nditsvage majongwe nemurume wangu. Vamawana zveshuwa vakanawo ari 2. Vakakanda muspeya yakanga isingararwe isina kana mubhedha. Manga mune saga. Ndobva vakanda majongwe aya ari 2 tudiki. Takazongona tumajongwe twedu sakambodongerera tifunga kuti chichazona patichaundurirwa tidye. Hatina kutiona twakangodisappear mamune saga imo. Twakangodyi kuti hatina upoere. Hatina kupoya imba yange ine mahwindo ine madho. Apa pasingabudike. Okay. Tagara vanhu vachingofa, vanhu vaifa zviriskerereki. Mwana wahanzvadzi yangu uyu akanga angoshayikawo zvisinganzwisike. Mwana ungotanga ungopisa miri, mwana achanzwisika. Mwana atofa, vavatomutora, vavasponsor nhamo yese zvivanzi ndinoita zvese. Vapedza. Umwe mwana wahanzvadzi yangu futi musikana, mwana atanga kubuda ropa. Makumbo achikwenya, mwana aingokwenya pane vanhu vachingogara vachingogwabvura kudai. Achitsemuka makumbo. Hanzvadzi yangu ndopa yakazoti pakapamboroorwa mumwe mwana wawo musikana wasisi vangu. Saka akashaya bhutsu. Saka hanzvadzi yangu akazofunga kati bhutsu iyi pane zvakaitika pabhutsu yemwana wangu. Ndipo vakasvika pamba pasisi vangu. Vakasvika vachiwacha zvikanzi ndiri kuda bhutsu yemwana wangu. Ukasauya naye ndiri kupedzerana newe. Hanzvadzi. Hanzvadzi yangu. Right, chichaitika tsaka. Ya, ini ndinopinda cheche chepostori. Saka takaprofitwa nevamwe maprofita mushure menge takatora nguva refu mwana achitsemuka makumbo. Raiti rimwe rikagumbo rikatanga, rimwe rikapora, rimwe rotanga, rimwe rikapora, rimwe rotanga achichinjana. Svika tapererwa ndova tazodzwawo nemamwe maprofita atinova ndo cheche yatinopinda. Zvikanzi ndiri kuona kune kwamakafamba imimi
asi ndiri kuradzwa kuti chinenge bhutsu imi asi mune kwamakafamba uku mwana wenyu haana chaakashaya here pakaungana vanhu paidyiwa pachinge pamuchato like ndibva ndatondera kuti takanga tiine nguva pfupi tichangobvawo tashedzwa nasisi vangu vanhu vandive vava vari kutaurwa nezvavavo parorwa mwana wavo musikana ndakanga tiine motokari mwana vakaenda nebhutsu ndobva enda nemasiripasi achiti zvandiri kuenda nemasiripasi aya time ndinozopfeka dzabhutsu saka mheno akabva ashaya bhutsu akabva azopfeka infact akashaya bhutsu patakazobva ikoko saka bhutsu iyoyo mweya uchitsanangura wakati mwana bhutsu yake yakabwati kwamu ndokutaura kuita mweya mutsvene wamwari ende munhu akaprofita iyeye takaona kuti choka nekuti haana nhoroondo yemafambiro zvakabhiri zvamboitika zvokuti kubako takanga taenda kufunction yekuroko mwana kwadzadzi yangu saka bhutsu yakazobuda here bhutsu haina pamakapenga bhutsu haina kubuda ba ini ndazvidzwa kudaro nemupostori wamwari profita iyeye ndakabva ndasimuka ndobva ndaenda kumba kwake sisi vanokurwadziwa ndobva ndasvika achiwacha ndikati ndoda kubvutse mwana wangu pano zvikanzi handina bhutsu apari zvandizoziva nezveye bhutsu ndobva ndamurova ndobva ndazvuzvurudza ndobva ndapinda mumba zvikanzi handina zvandizoziva nezvebhutsu yamuri kutaura kudi ati ndiri kupa 2 days bhutsu yengu ndangu ndiri kuida ndobva ndadzoka kwataigara kumba kwenu hazvina kupedza svondo ndobva azofona kumudzimai wangu zvikanzi buriko here kumba zvikanzi tiriko zvikanzi ndiri kuuya mai manje ndobva asvika pamba ini ndakanga ndisipo zvikanzi mwana ngaadokore ngaatsike pasi ndobva atsika pasi ndobva atora ivhu rekuruboshwe zvikanzi ngaatore kurudyi chienda anogeza ndobva ageza hazvina kupedza 2-3 days makumbo emwana ndobva aserera pepasina dambudziko kwamuna mubvunzo kuti kwechirudzi handina kukwanisa kumufonera kana aishandire aiwa aishandire isi tanguziva kuti kupinginura mhiko kwaaita pakuona kwatakagoita tanguziva kuti munhu apinginura mhiko dzake saka hapana akakonzera dambudziko mwana wangu nanhasi atofomu 1 izvo zvakaitika from grade 5 6 7 mwana achirwara nemakumbo zvakatozopera agrade 7 third term. Alright. Muchitaura imimi mati pamakatibata muchiuya pane chino chironga mukati kuri kufiwa gore rega rega mumwedzi waMei handiti. Alright, mumwe akazoshaika ndiani apa mataura imi murume wenyu handiti. Then pane mumwe mwana futi akashaika. Pakashaika mwana wanzadzi yangu. Mwana wangu. Pachibva ipapo pachibva pashaika hanzvadzi yangu festival yemba medu. Sure. Alright, vari kufa. Alright, hanzvadzi yenyu akarwara here? Haana kurwara. Hanzvadzi yangu akadonha. Akangoti musoro kuna amai. Ati musoro yange tori independence. Amai vakatoti independence bva vanogara kunge 3 days ndobva vati mwana wangu akati musoro rega ndimbomufonera nhasi ndizwa kuti musoro uyu wasei nhasi. Ndipo vakafona haana kukwanisa kudayira. Ndipo vakaudza mwana womusikana wacho kuti nzimbo unoona hanzvadzi yako akanditi ane musoro. Saka sisi vangu ndipo vakaenda vakasvika hanzvadzi yangu yakarira kuseri kwedhoo weti yatoerera yatobuda panze. Ndipo vakasvika kuhanzvadzi kochii zvikanzi munganditakure henyu kana mukaenda kupi nekupi asi ndarwiswa ndakundwa. Vanga vatochikoka ichichi kuzoenda kuhospital zvikanzi mauya henyu nehama yenyu yasara mahours. Haana kwachaenda akabva ashaika. Gore iro ashaika gare hanzvadzi mwana wasisi vangu mukomana akatanga kundifonera zvikanzi mama ndapindwa nenyoka shato mudumbu. Hanzi ndatanga ndichitumirwa mapicture pafoni echinhu chemurume chine mapundu chimwe chiri kubuda mvura. Saka ndandichingobvura but mama ezvinezvi chirwere zviye zvanandichiona pafoni ndozvandakuita. Ndikaenda kumahospital ndiri kunzi handina chirwere, handina kana STI, handina kana HIV. Ndobva azonditi mwe musi mama ndapindwa nenyoka ndaibata yasara muswe shato yapinda mudumbu mangu.
tikambotika mwana pamwe kungotaura kana kurwara mwana akazogara upenyu achingorwara ndopaakazoti rimwe gore akuuya amunzira achibva kuSouth Africa vatanga kupenga ari muchivhu vakumura hembe anga asingatore zvinodhaka akasingatore chinhu smart mwana ndobva abvisa hembe akagomhanya kuma12 dzeusiku achibuda mubhazi ndobva vanhu vebhazi vakati imi muri kuona zvinhu zvamunazvo vakaudza mukadzi wacho zvamunazvo izvi zvinowetsa zvokuti tikuti imi michiburuka muteere murume wenyu ka zvinhu izvi zvinonoburiswa nemunhu wese wese shande mutanga maburisa lageji yenyu mozodzoka mangwana nehama dzenyu muteere murume uyo ari kurwara ndipo vakatanga vasiya zvinhu ndokuzoteera anga nemukadzi wake anga nemukadzi wake mubhazi imomo ndipo vakamuteera bva vamusvika achifamba akanga ambozozviona kuti haana kupfeka ndobvaenda pane vamwe vanhu pamusha zvakanzi ndiri kukumbira uku handina kupfeka but vanhu ivavo vanotiwo hanzi nekuona kati yanga yakagerwa mukomana neskini yake takaona kuti mwana uyu ari kutanga kurwara ndipo vamupa hembe saka akakwanisa kupfeka sheti trouser haana kuzopfeka anga akarisa pafudzi ndobva vamutakura kubva vauya naye kumba mwana uyu akarwara achipwanya zvinhu achidambura zvinhu achidambura tambo dzaaiswa mumaoko zvekuti aida kuuraya munhu wese wese alright akazoshayika akazongodonha adzoka aanani gare rebva razongofonwa nemukadzi wacho zvikanzi mama mwana afa sei zvikanzi adonha alright mumwe akazoshayika futi after that ndiani patagaragara kwakazonzi nyaradzi ndobva vanhu vaenda munyaradzi akashayika muna Mei musi wa26 Mei achibva vanhu vaenda munyaradzi muna Juni vachibva kunyaradzi muna Juni mama wangu vakakomenda zvepagurupu bhozi mwana uyu takauya naye tatane gurupu rekumuviga saka vakangokomenda pagurupu munhu akanga achiwira mumvura chijoku chekuwira mvura nemwana womusana zvakanzi uyu muroyu ndi mama wangu wanga vakudaro saka sisi vangu vakabva vafonera mama taitiwo mwatikusede zvakanzi mama maita henyu nemashoko amataura zvakanzi namai ekutiko mwanangu handisi kutaura iwewe ndogodare iwewe sei anga kutochema amai vakatoti achandiurayira mahara mwana uyu zvadewo apa ndiana rudaro ndisisi vangu vemari veve zvadewo sisi amai vangu vaye vakabva vangoswera vangodhauni vakungofunga ndobva vatagaragara takazonzwa inini ndakazonzwa kunzi amai vadonha yaSunday musi wa28 July zvikanzi mama vadonha sei kuvatakura vane chinhu chaifema bva vamboenda kwambi kuhospital kwambiya Dorcas zvikanzi gogo mune pampu iri paipi iri kupamba ropa ichienda mushubhu aziva kuti paipi iyi yabva kupi pampu paifema pasaidi pava paine chinhu chaifema zvadaro mama wangu achibva washayika musi wa28 July vashaya mama wangu akamirira hama dzavo kuti dzisvike nekuti vakadonha vaifanira kufira paspoti bosi chinhu chakarira kuti pwaka vari mubathroom asi havana kufa ipapo hembe dzakatodamburwa idzi dzakanga dzafuta hembe dzavo dzakachekwa nebanga vakatakurwa vakaendeswa hanzvadzi yangu ikauya akavatora akaenda navo kumba kwake vakarara vachinamata sisi vangu vamwe vakazoya vakavatakura vaenda navo kumba kwavo ndokwa vakazoenda kuhospital kwambuya Dorcas ndokwa vakanonamatirwawo nekudidi asi vakanga vasisitombori munhu vanga vatobhozi vanhu vanoti matakura atakaita mama vakanga vatoenda zvadaro ndobva hama dzavo dzakasvika vakamirira hama dzavo kuti dziuye vakada 4 days vari vapenyu hama dzavo bva dzasvika ndobva vakavataurira saka sisi takangonzwa hama dzana mama dzichiti tine nyaya yatakaudzwa nehama yedu asi da kuzoitaura pari kuvigwa hama yedu bosi pavakasvika vakataura navo vachibva vafa musi iwoyo vachangosvika vakabva vafa mashoko avakataura vakati inini ndaurayiwa nemwana wangu sarudzai mwana wangu andiuraya uyu andiuraya nekuda kwokuti haisi mhosva yake akaromba asi akarombeswa nemurume wake murume wacho ndiye akanotora zvinhu South Africa ndobva aona kuti zvinhu izvi zvakuda ropa
saka akaona kuti zviri nani auraye ndobva azviisa pamukadzi kuti zvigozouraya. Saka amai vakazovigwa zvakafamba sei parufaro? Amai takaenda navo kumusha. Panhamo hama dzemunhu kubva dzataura hama dzemufi pamaspeech paya. Saka isusu nekurwadziwa tiri vana vadiki zvedasi takanzwa mwoyo ichirwadza takasimuka tikarova mukwasha nasisi tavarova. Takanga tamboona panhamo yemwana wasisi vangu. Saka takanga tamboona panhamo yemwana wasisi vangu kuti anga ine chinhu chaanga nacho mubhegi. Nanga nechi Chimuchinjikwa sisi vangu iwawo. Saka chinhu chitakangosuspekta kuti chinhu hachina kunaka ichi. Saka ipapo patakavarova takati pinda mumba toda kukusecha. Saka pakakadonha vanga vasina bhurugwa. Hembe yakakwira mudenga. Ndobva vanhu vangoti haana bhurugwa. Vakati tipindai mumba. Tikati pindai mumba toda kukusechai. Vachingopinda step 1 kupinda mumba. Pakabva vadonha zimuchinjikwa rakafuta. Vachida kuti vati step yechitu kubva vadonha zijira zidhambo raisvika uku rine zvinhu mukati. Zijira nezichuma. Ivo sisi venyu? Ivo sisi vangu. Vakati chii? Vaingoti zvinhu zvangu zviiko izvi, zvinhu zvangu. Asi murume wacho akazomhanya hake kumapurisa tikazogadziswa nemapurisa kunzi musarwe, vigai mama. Ndobva tangozonyararawo bva taviga mama. Saka ndobva taudzwa nevanhu vemweya zvikanzi mukaviga mama mukaita nyaradzo pari kufiwa futi. Nekuti apana mai vanga watobva kunyaradzo yemwana wasisi wangu. Vachingobva mai vangu vachibva washaya. Saka isusu kubva ipapo hatinamboita nyaradzo yamai kusvika nanhasi. Ende parufu rwaamai vangu kudaro adonhedza zvinhu zvaakanga ainazvo. Takafamba semusha mushure mekunge airamba nyaya yake kuti handisindi ndauraya mai. Kwasha nasisi vangu vakati aiwa ngatichibhofambai sinzi kumavhireji ukuninga anga aifamba yaita basa rekutora zvikwama. Takaenda semusha, motikari yake pamberi yangu, mota kumashure yakazara nevanhu. Tisati tapinda mukati medare padze pairidzwa ngoma nevanhu, isi takagara patakagara takamira kupinda mukati megwanza mukati mumba yamwe. Paakanga akagara vanhu vasimuka, akanga akagara takaona sauti yaakanga akagarira, sauti yemagodo nenyimo. Ini semunhu ndakanga ndiri kuko ndikati ndinoona kuti zviri kuitika pavasimuka vanapa. Ndikati ndiani munhu ega agara apo? Zvikanzi ndiye ega agara apo. Ndobva angonyaranyara. Saka uri kurambei nekuti wakauraya mai iwewe? Angonyaranyara. Ndobva tapinda mukati men'anga muya mumatare, but hapana chinhu chakabatwa nen'anga. Zvinoti matare ingatodzimwa nesauti magodo iya nenyimo zvezvo. Alright, saka mai vakabva vashaya vakavigwa. Apo panya mai vatoshaya kudhara. Vatovigwa mushuwa naye patakazatoenda mun'anga kuya. Because of our time ndikuona nyaya dzacho kahama. Saka sisava varipi? Sisava takagara gore. Hatina kuita nyaradzo. Takanzi mukangoita nyaradzo yamai pari kufiwa. Saka takaregedza kuita nyaradzo yamai. Chatakangokwanisa kuvaka guva rawo nekuti rakanga radhirika. Tagara takazongoona pamagurupu zvinzi sisi vashaya, sisi vashaya. Ivo sisi venyu? Ivo vacho. Kuvakafa nei? Hatizivi. Tozobvunza ko sisi vedu vakashayika nei? Zvakazongonzwa nzivo vainzi vanga shuga yavo yanga yakakwirisa. Vana ndo vaingotaura, asi sichinzwa vamwe nerunye rekupe zvinonzi vakarwara kwenguva yakareba. X-ray yavo yatotaurwa kunzi yanga ine mutswere pamwoyo. Mutswe? Nekutiwo vakanga vachirwara nemakumbo. Makumbo avo tikatarisa papicture tiri kuona makumbo avo akaita black. Wozi ivo mukugara nekugara vakanga vaine chinhu chakanga chiri panapa. Chidumwa chaitaura navo mudreadlock, vanga nemadreads. Vaiti nayo vane chidumwa chaitaura navo. Vanga nechimwe chidumwa pagumba. Zvamaiona here kana zvamaiona? Vataiona zvavaitotiratidza. Ivo? Vaikuratidzai vachiti chii? Vachiti chidumwa. Chakabvepi naye maiguru vaiti chakabvepi? Vaiti hushe mese imimi upenyu hwenyu rumoko mangu ndo unonzi ushe hwandinawo nenyarakuisana. Alright. Okay. Ndofunga ka tingatosvika mangwana muchirondedzera firo iri kuita vanhu every year muna May. Pamakatibata makati izvezvi hana dzedu dziri mumukana. May uya akuda unopera. Hamusi kuziva kuti ari kudonha ndiani. Zvino izvozvo apa panzi pane nyaradzo musi wa 25 May. Ende tiri kuziva kuti nyaradzo iyi haina kumira zvakanaka nekuti
mhiko yepakufa kwasisi inyaradzi yani ndeyasisi vangu ava ivava ehe pakufa kwasisi vangu kwakanga kuine mhiko takamboramwa kuenda asi takazosungwa nemapurisa tikazoenda zvedu asi kwakanga kuine takasvika mukwasha ko munomanikidzwa here kuenda kunyaradzi takamanikidzwa hanzi mutemo haubvumi mutemo we kunyaradzwa aya parufu ndo patakamanikidzwa sisi aya ko kunyaradzi hamuri kuchika kuendai hatisi kumanikidzwa asi tiri kuziva kuti panyaradzo pane zvavari kuda kuita nekuti zviri kunzi ivo vari patakabva vakanga vatiti mhiko ndeyekuti munhu uyu zvaafa uyu hama yenyu hamusi achapinda neapa asi kana akubuda achabuda nepanda cheka tikati isusu hazviite zvikanzi bedroom raairara handisati ndarivhura pandabva kusouth africa rakakiwa riri kufanira kuvhurwa naatete hanzvadzi yababa isusu tikati hazviite ndobva takumbira kumuvhura kana tikati mukaramba kuti timuvhure hatisi kuenda kumakuva saka isusu takazomuvhura zvenharo asi tichipinda mbomo takaona kuti sisi vedu vaipenga zvinhu zvese zvanga zvakaita upside down mibhedhaoka vairwara nepfungwa vaivharirwa mumba mumba umu manga muine zvinhu zvinotyisa chimwe chinenge chimhuka zvimachira hauzivi kuti machira yakasiyana madifferent types emachira nemazihembe mafararira ayaya uye nguva yavasikana ava vakomba kuti pavaida kuenda kuti vatore vanoona ndekuti munhu asati avigwa isi taitoziva kuti mwana wedu aishereketa tikati kuda kana achinge akundovigwa panenge zvimwe zvinhu zvekuti hachifaniri kusara kunze zvinofanira kuenda nemunhu muguva rake saka mukwasha nevana vese vaibva vachema vairamba kuti vairamba kuti vapindomo aitoti sawira wangu inini murume ndiye anopindawo tikati aiwa wedu uyu ana sawira wake makore ese watinoziva ndiye anopindawo saka pakati tamukarira umadzisawira wokuti iye aiti sawira wangu ndiye anopinda nemwana wangu musikana saka nyaya yakazoitika ndeyekuti mufundisi anova ndiye akaviga munhu aita basa rese rezvefuneral ndo patakazosunga chisungo chimwe chetikati zvikati nemufundisi munondikodzeresa here yekuti nii ndichiita basa tombosiya madzisawira tikamubvumira iye murume wacho akatobvumawo zvikati aya kure chimusawira chipinda muchiita basa nemwana wake musikana nevasikana nevava mukoma womunhu nemunino womunhu vari mukati mushishi mekuti vachirongedza zvinhu akabva apinda futi mukwasha uya ndobva adzinga futi mufundisi zvikati unoshongwari here kupinda murudzi remudzimai wangu kusvika nhumbi dzacho takava takosiya zvakangodaro saka nhumbi nanhasi saka iye kamuzi panyaradzo apa ndo paane pfungwa yekuti chibva tagova nhumbi saka tikutoshiya zvotoita sesi alright saka mauya pano muri kutsvaga nokubatsirai tikutsvaga vanobatsira kuti zvikamuke izvi zvokufa kwevanhu zvekufa kwevanhu alright okay saka vari kuda kubatsira vanokubatai panhamba dzipi ipa 0724 391 076 okay kana kuti 0774 8551 86 vapedziri futi ora aiwa idzodzo dziri right alright handitika saka vedu weka nekuda kwenguva ndofunga vana vanoronda yavo yakareba zviri kuita zvakawanda zvinotoshamisa zvinototyisa ende vanhu vafa vawandisa ende muri kungochema kuti mei wega wega pari kudonha zororo uye mukwasha akarara nemukadzi wake ambuya vari mumba semublankets alright it's okay my guru it's okay saka vari kuda kubatsira tikukumbirisa hanzi tibatei 0774 855 186 right 0774 855 186 anditika alright imimika zvamauya pano kudai izvi tinoziva kuti muri yezimbabwe inokubatsirai ende ndofunga pandakanga navudza kuti kunamata muri kunamata here muri vanhu vanonamata here tinonamata anditika beautiful aiwa tikuda kungotenda mwari mimi toziva vakawanda ndikona mamessages ari kawanda ari kupinda kuti vedweka shingai kunamata tinokubatsiraiwo minamato unfortunately hatichakwanisa kutora mafoni because of our time asi tikuda kungokutendai nekuya kwamaita uyezve tichivimba kuti muchawana rubatsiro anditika alright okay so namba dzavo zvekare 0774 855 186
0774 855 186. Tinotenda nekuya kwamaita kugona kuchibuda zve. Thank you. Tilda on Sunday on Star FM. Tilda on Sunday. Tilda live on Star FM. Zvakaoma zvinoitika muupenyu vedu weka. Uchinzwa zvichitaura kudaika munotofunga kuti ingano hakuna zvinhu zvakadaro. Anyway, takamirira unzwa zviri kutevera. VeTollgate Motor Space vanokukokai kuti monge muchiuya kumashopu avo nekuti vane engine spares, engines, suspensions, service kits emota dzinotevera. Vanoti ivo mustock vane mota dzinotevera Honda Fit, Honda Aria, X-Trail, Ranex, Babu, Belta, Probox, Vitz, Nissan, Mazda nezvimwe zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka vari kuwanikwa papi? Vari kuwanikwa panumber 30 Kaguvi Street kana kuti number 2 Robert Mugabe Road muri muguta reHarare. Uyezve vachiwanikwawo mutaundi umo vachiwanikwa pa8633 Old Jairus Jiri Complex, Gazaland. Uyezve nepashop B number 15 Musani Complex kuGazaland zvekare. Vachiwanikwawo zvekare pashop number 4 Corner Akram and ED Mnangagwa Street kuri kugweru, pashop number 5 Nyamunda Building 4th Street kukwekwe. Munovafonera papi? Munovabata pa 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Space inowanikwa zvekare pamasocial media platforms ese zvawo munokwanisa kuita sei kuvawana ipapo. Civil servants hanzi uyai tinokupai zvese zvamada nechikwerete, uyezve muchikwanisa kuzozvibhadhara over 36 months. Tikutaura nezve 3 years. Nai makambonepi zvakadai. Vasiri civil servants kumakambani kwenyu ikoko mukakwanisa kubatana moungana moita kana kuti vatatu mouyawo tinokwanisa zvekare kuita sei kukupai zvikwerete. Tibatei pa 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Space, the genuine parts place. Right, kuchazenge kuine Father's Day celebration ichange iriko ku Graceland Water Resort Lake Chivero. Izvi zviri kuitika kubva musi wa 8 June 2024. It's going to be a day's event. Come, let's celebrate that special day together. There will be lots of entertainment, kuchange kuchitwa ma sports, and lots of prizes are going to be won, including a lucky father. Kana kuti munhu achauya ikoko unogona kuenda nemubayiro wemotikari chaiyo. Apa unenge wangotenga ticket $60 chete. Tickets are now on sale. Vari kuda kuya kuzobatana nesu pa Graceland Water Resort. Tibatei pa 0786 528 180 0786 528 180 kuti tizo celebrate Father's Day. It's going to be happening on the 8th of June. Star FM sounding good all the time. Zvamunoona ka patotaurwa nyaya dzakadai inyaya dzatai wanzoona kana kuma African movies uchitya kuti yo nemi kune zvinhu zvakadai. Chirege pane dzinonguva titambiroka vanhu vaMwari vapinda ka muno mu studio. Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead. Makadiko Apostle. Tete, ndofara rise mabasa. Mabasa ndiwaya muri kuona tiri kudai zvika kumhanya nawo. I was listening to this story and the reminder of a certain issue similar to this one which happened on Sunday. When the man of God was dealing with the family, yakatoti yakateerera pa radio on Sunday, then they came to church. Mumushamavo from January up to May. Murukufiwa nevanhu every month. Every month. Wacho akanga aripo ndobva munhu waMwari amupika akati vanhu vese vari kufa, iwe ndaona wakaiswa uri pechi number 7. Imagine tete uchifamba, then the man of God sees kuti tiri kufara hedu tese, but
paleast. Pane mazuva. So we have to understand kuti vanhu vachizvinzwa vachitaura zvoita kunge jee vanoita kunge vanhu asiri serious vanhu vakuita madrama, but let me tell you, witchcraft is real. Yeah, The kingdom of darkness is real. yeah, that's very true. Right. Mercy World Mount Gilead Church zvakamira sei toziva tiri paconvergence war ku showground. Service on Sunday yanga yakamira sei uyezve upcoming Sundays again. Any special programs madairies enyakamira sei? Wow, people came this Sunday. The hall was packed. We had a wonderful time in the presence of God. And the man of God, he's a prophet. He was prophesying like I can't explain it. So, what is going to happen this Sunday? It's called the Great Family Deliverance, because my family is here, but we didn't have much time to do with them. So the man of God said, okay, for this Sunday, I'm not going to preach my families. But what is going to happen now? Thursday, we have got another great deliverance and empowerment service in Engerimu town, per State Lottery. On Thursday. State Lottery. State Lottery, you pass pay flyover, Papa. Okay. Julius Nyerere. The man of God, about this service, I'm going to anoint people. I'm going to anoint everyone for business, for whatever that you are doing with your hands. So the man of God said, I'm going to do this Thursday. State Lottery. 5:30. Okay, I was about to ask time. Totangana 5:30 saka I would encourage people to shungobuda mbasa mako maya State Lottery mako was one pekugara. It's a very small space in a limited seats, so you know that ukakurumiza kwa pekugara osbatira nzvimbo yako. Then the man of God after that session is going to bless everyone who's going to come there with the living water. Mvura yakanamatirwa nemunhu waMwari yauchange uchishandisa in every area of your life. Then Sunday we've got the great deliverance Sunday with the man of God to continue nepatakasira musi Sunday. All right. Okay. So vari kuda kuti vange vachizoziva tofamba sei vanhu tinokanganwa pamwe tangozvinzwa just now. Maybe vachada kuzokubatai muri kubatika panamba dzipi? Okay, vakuda kutibata even if they want to book for my one-on-one edu, they are for free. Prayer lines for free. Vanotibata pa 0780 413 472. Right. 0780 413 472. Kana 0779 153 263. 0779 153 263. Ngawati fonere papa wachida kunzwa even about the service atinenge tinayo musi Thursday pa State Lottery Hall. Tinenge tiripo kubva na 5:30. The man of God anenge achinamatira vanhu achibatsira vanhu. Azvirambi gore rino. All right. Aiwa, tinoda kungotenda Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead Church inotungamirirwa naProphet Elijah. You are all invited for a service on Thursday at 5:30 p.m. at State Lottery Hall in Harare CBD. Kozoti on Sunday vanenge variko ku Convergence Hall ku Harare Showground. The service starts at 9 in the morning. Manaba zvekare 0780 413 472, 0780 413 472 and 0779 153 263, 0779 153 263. Tudango kutendai Apostle nekuya kwa maita. Thank you, Tete. Maita. The views expressed in this program do not mirror those of Star FM nor the Zim Apes Group. Thank you. Listeners are advised to exercise discretion. Star FM, sounding good all the time. This is the word on radio. Kune avo vane matambudziko muupenyu vane zvakuvashungurudza. Hanzi na madzibaba vanobatsira matambudziko ari kukunetsai pasi pano vanowanikwa munzvimbo yekukuwadzana. Tiri kutaura nezva madzibaba Benji. Hanzi kuti munzwe zvizere munogona kuvabata pa 0784 495 223, 0784 495 223, kana kuti pa 0713 102
046 0713 102 046. Hanzi namadzibaba Benji naMwari zvese zvinokundika. Follow your